Hebulu. Nadzo. Zvizvi kuitika. Zvakaoma. Zvakaoma sei. Nyika yedu ine yakaoma. Inda. Zvikuda kuya kuperi ume chandakambokudza last time chiti pane zvikuda zvakupa dhuzi. Zvapadhuze. Oh. Kuti munyika muno muchatofiwa. Muchata sei? Tombofiwa nzara. Muchafiwa nzara gara paside palukuta. Ndigare paside palukuta. Kusini ndane zemu manje ndaumboda baby chekuplaster. Aiwa mina timbozwa ingogara paside pake chedu timubatsira. Isusu tikudzidza zvakasiyana kuchechi kune mutumwa achitaura. Izvezvi vakamupisira mota yake. Mutumwa. Zvakaita vapisira moto 1. Mota. Pane mota yake anofamba nayo mutumwa wedu isusu. Mutumwa ani? Joshua wekupi? Umabvazuva Damafuzi. Damafuzi ruwa mabvazuva kwete kumadokera bosi madokera kune vamwe vanonzi ana Joshua futi vasina kumira mushe kuku. Saka wekunyepa wekungozvipa zita vachiona kuti kuna akatumwa. Saka vakuzvipa zita kuti vatore vanhu vachitora kana mari dzevanhu. Uyo atore mari dzevanhu. Ndoda baby zvinyatsura. Ayo baby andava one baby. Saka manje Sunday takaenda kuchechi tikanamata popo. Manheru mutumwa aenda kumba kwake apaka motikari. Varoi nemasatanists vakabatana. Varoi nemasatanists vabatana vakafuridza mhepo. Mhepo ikanobatidza motikari yemutumwa ikatsva yese kutsva kubvira kuti asi izvi zviri kutaura wazvinzwa. Tazvinzwa zvebaby. Tediko kudamafosi ko. Handina mari kuivaka imba chiripo mina timozo chichibva ipapo yo chibva ipapo yo wakukanganisa zvatuita. Saka sei varoi vakatumira moto iyo vari kurwa naye munhu wekuti havasida kuti asvike pachirlevel chekuti agozonikwa nepasi rese kuti ndiye munhu akapinda paZimbabwe kuti amire atonge nyika nemweya. Bozi nyika ine iri kudziende kumweya mutsveni itongwe nemweya. Bozi Mwari ari kuti makatadza kuita pachiri zvenyu, makatadza kutonga, makawanza utsinye neunhafu nemakaro. Saka madiamonds aimbowanika akashayikwa akadzimwa naMwari akavharwa. Hakusina madiamonds? Hakuchisina. Vakachera vanoona marasha chete. Vabvunza uyu wazvabuda munewspaper vachiti madiamonds akunetsa. Madiamonds? Hazvii haunozvinzwa here? Kana uri chidhakwa haungazvinzwa. Alright, ndiri chidhakwa handambozvinzwa. Pane vamwe zvidhakwa vanonzwa news vamwe havanzwi. Saka madiamonds akushayika achawanika. Inyaya yekuti Mwari avhara ati ndoda kuti vana vangu vandoda vana vanoteerera zvandoda ndo vachazowa namadiamonds munyika. Ndichidhakwa madiamonds Pari zvino pari kudhuze nekumusha kwangu kundoenda kunditika kumusha. Chimomira iyo. Saka dada tichiite Saturday zvino. Aiwa. Iwo chemboenda uroti tozati pamba penyu chimboenda uroti. Enda uroti. Daidza John Shop. Saka manje madiamonds akavharwa chisina. Kufa vari kungopera kufa. Andakakutaura kuti vari kufa machinda ari kurohwa. Andiri kuzviona. Ani vari kufa? Machinda aFaro. Machinda aFaro? Yeah, Faro akapuwa zita kuti Faro. Pane akapuwa zita kuti Faro. Oh. Anetse asikadi kubva paumambo. Saka akanzi Peter achibva neshamu nemoto. Saka ndiye ari kuziva kuti kuna Joshua iye ari kuzviziva iye. Akatombotumira machinda ake chechuku. Machinda ake manje apa vakauya. Joshua akaparidza akati parapo paya machinda aFaro panapo padhuza ndoda kukudzeka makatakura mweya tsvina. Ini ndoda kuti kugeza mweya tsvina moenda. Kana maita nharo munofira munzira imomo. Hamuri kurwisana neni panapa. Mutumwa uzorwisana neni. Kana matumwa uzorwisana neni chibvai mazviita. Vakaramba vakagara pasi hapana kana akasumuka. But vangu ine pfuti dzavo hapana kana akasumuka kuti atore pfuti yake mubhegi. Saka ukutaura kuti ava vanhu vanosenzera hurumende kava nepfuta. Yes. Vari kuti uyu munhu ane pfuti kazhinji kacho munhu ane hurumende. Saka uyu mutumwa manje vari kuda kuita hondo naye bhosi izvi zvigore rinerika ndoratasana naro kuti atasane umambo hwekupinda pachigaro. Chaipo zvezvi zvamufungira kuti kuchauya MDC kuchauya ZANU hakuna. Kuchauya chima Joshua. Yehe. Nemapostori tichirova iyi nopa tichivhura parliament. Muchivhura parliament? Parliament iyo iri kudhirika iyo mukati mayo mimi. Pane panomira munhu achitaura pepe. Pakanzi pari kudhirika naMwari bhozi pane zvakaiswa pasi apa zvisingadiwe naMwari. Zvinoshandiswa nevanhu vachitonga utongi usina basa hunenge utongi. Munoti Joiner City ndo imwe iri kuparara iyo. Musatambire ipo pepe. Joiner City apaite. Musatambire ipo pakatotaurwa kunzi panogona kungodonedzwa iri pachabanga remhepo inotumirwa naSamson. Samson. Kubva kupi? Denga musoro.
saka hondo iyo havaipedzi chiri kudonha chimudhuri chechiva chabunywa nemoto chese kumunywa sara kuchiri ground level saka zvapera izvozvo kuita hondo iri kufuridzirwa iyi funga takanzoti izvezvi vakwa mutare takanzoti vari kunonzi kuinyanga kuinyanga matsanga kumozambique ndiye ari kufamba pamwechete nemaamericans vari kuti iwo matsanga sataurire pasi hazvizomunyatsotaura ari kufamba nemaamericans matsanga suppose matsanga ari kugumbukira kunoku ari kugumbukira nyika inei kuti imimi wakatumira chii iwe ufaro kunyika kwako wakatumira masoja ako kuti auye kuno mozambique kuzorwisana nesususu asi iwo nyaya kuno kutopedzerana nesu nezvekunyika kwedu kunyika kwako iwe wakambotona tichipindira kana uchirwisana nepati yako inokupikisaniwe hatina saka iwe uri kuunza masoja kuti arwisane nesususu tichirwisana nehurumende yekunyika kwedu kuti titongewo saka iwe wakangwarisa straight saka toda kuiwo kwako saka ava vanje chikwanzwira tiri kuita nemweya vakuinyanga vakatopinda ananeniva matsanga but iwo wataura zvako zvana matsanga but MDC nezanu zvikupinda papi MDC nezanu aiwa ndivo vane ushungu kekutonga ka vada zvokutonga munyika muno zvatikunzochiti vada kutonga zvezvi zvikuzi zvako zvapera nyika ine yanzi haichatongwe nevanhu vanopfeka masutu zvarambwa namwari yakutongwa nemunhu anenge akapfeka garment politics dzakarambwa namwari hadzichadipapolitics apa hanzi ndo pamuri kubva makaro utsinye zvese nekuuraya vanhu neuroyi neumbavha saka utaura kuti vamapoliticians varoyi vamwe vacho imbavha munomu specialist muno muzimbabwe yakapegwa namwari changisisa second country yakapegwa namwari South Africa third country United States saka Zimbabwe iri panumber 1 ndoyekutakisa zvakuti matauro akaitwa nemweya week ago akataura achiti muri kuona pasi rese kai tikati amen zvikanzi pasi rese especially Britain muchaiona ichiyapana chichaitika mwari ataura kuti ndoda kufuridzira mhepo nyika idzo dzedzi ndafuridzira mhepo da kuti varovana vega ikoko vachapandukirana vega iko nyika dzavo vapandukirana manjichi vachabva vazopedzera vagara pasi voti asi kurovana kwatiri kuita kupedzisiro hondo yemunyika medu tinoipedza sei handi kuzimbabwe kune ariko kune akapedzawo hondo yaitika kuzimbabwe ikoko yainetsana faro handi tinoona ariko ikoko ndiye achatibatsira kuti tiwane way forward pekutangira chibva ipapo tichisunga tichienda saka vachatoya muno vachigwada mazimbabwe ndo inenge iri Canaan. This country shall be Canaan yamwari. Saka ndani ari kuno kuna Joshua wekupi mutumwa ngirozi yamwari yakatumwa munhu mutema makomborero ekunamata akaiswa kuvanhu vatema akabviswa kuvarungu bhozi varungu vakatadzira mwari akatiza akaisa makomborero kuvanhu vatema zvichizikanwa naAbraham. varungu vakatadzira mwari vakaita sei vakaita utsinje kuganda remunhu mutema vachimubata nhapwa vachitora vakadzi nochinoita vakadzi vavoko vamwe vachifira munzira vachiurayiwa vamwe vachigadzira mishonga yekuuraya vanhu vatema hondo yavakaita nevanhu vatema yanga yakakurisa varungu vakakanzira mwari imi mozopawo njere vatema vasina njira movabatsirawo pane zvinoda kuitwa asi vakazingwa kuti tora chidzita kunge mhuka saka mwari akatsamwa nazvo akati imhosva isingadi kuti ndizodzokera kuvanhu ava saka ndakuenda kunogara kuvanhu vatema ndokwa ndichabuda mweya wangu ndichiprofita zvandoda zvese nezviri kuuya. Saka varungu vanga vakapiwa mablessings kuti vazopa njere vanhu vatema. Saka ivo manje vakabva vaita kunge sekuti ndivo vauya nezvese ivo vasikazoti aiva vapiwawo kuti vazopawo vamwe. Saka vabva varasira kuti zvese ndezvedu kwatiri vakutigadzira zvirwere manje zvisa makondomu vogadzira zvikafu zvine madhisi vachisa zvirwere zvavanesa makondomu ndezvipi edzika yavakaisa edzi vakaisa makondomu unoziva sei takanzwa ndozvavakaita. Ukanzwa nani? Nemweya wani mweya mutsvene waJoshua. Mweya mutsvene waJoshua. Saka AIDS yakabva mumakondomu. Pane mishonga yavaitora vanhu vachigadzira amene pavaitora pamhuka vachigadzira obva vazoinjecta manje pakondomu paipo. Saka munhu wese ane AIDS akabva kondomu. Vamwe havana kutora mukondomu bhozi few ndo vakatora mukondomu washo vamwe vanga vakuitora pavanhu manje pakurara pamune misangana michitamba but tinonzwa kuti kuna naAmerica nekuna naCanada ikoko nekuna naBritain mishonga yeAIDS hanzi vanayo yekuti kana akabatwa neAIDS ikoko vane anokwanisa kurapwa asi hanzi inodhura kuti kuno kuAfrica kuno kwaipase kutengeka here ameno haisvike havadi kuti isvike kuno inenge ichingorapa ikoko vari ikoko chete kuti
veganda ravo havafaniri kuzara nechirwere ichocho asi chiwandiri kwatiri isusu kwamuri ani vanhu vatema veganda dema nevhudzi pfupi bvudzi pfupi Yeah. noti bvudzi rinoerera vebvudzi pfupi vatema Oh. saka america nebritain vachapandukirana ikokeko nyika dzavo vogorovana varovana vacharovana zvizvinu zvekuti hondo iyo haiperi yarinetsa manje vachauya kuno ubva tandi tinotsvagawo kuna ariko kuzimbabwe ariko akatumwa namwari cheche handi tinotaura naye anotiudza pekutangira iwo indachi uchingotaura america nebritain necanada nokuti aiwa canada hana kuitaura ndati america nebritain asi wakadzivenga tinodzivenga ndo nyika dzinozikanwa nekuti dzine mbiri yekuti dzinozviti mandingi ndava pasi rese pane dzimwe nyika dzese saka zvavanozviti futi mandingi ndava ka kunyika idzodzo kune unhubu hwehuchisatanist huriko huruda kunzi huparadzwe namwari samanje wakaparadza unhubu vanenge vakuparadza mamwe mazimbabwenzi ariko kunyika vabate vari kubata nzvimbo dzacho vanodziziva mwari ndi anoziva nzvimbo dzavo dzogara nhumbu dzavo kotitaurira kana one iri kuengland kana kuamerica hasati dzataurwa mweya usati wataura wavangotaura kuti britain neamerica dzichazosvaruta pano dzichazogwada mazimbabwe nyika ino ichapfugamirwa nenyika dzakawanda dzese nyika idzi dzichapandukirana dzigouya dzichitsvaga kuyambuka kubva muno sezvaingoitika kuno kare uchinzi kana vanhu vanoitsana kuno vaenda kunoti toenda kuamerica kune united nation toinopindira kana zvanetsa saka this time united nation yenyu achave mutumwa mweya mutsvene akabva kuna mwari kwete kuti pfudzi asi munomwaziva kuti joiner city ichadonha neparliament ichadonha wazviziva sei mweya mutsvene unotitaurira unotizivisa zviri mberi saka tofanira kuvataurira akavatungamiriri venyika uko kuti mogara makachenjera kana wataura ka vachakutaura kuti chitipei kumazvitora saka motoenda kuna joshua mobva madhiraivha moenda ikoko president oinaona joshua here kutaura uri kuti chikwe president nevanhu vake anozviziva zvikuuya zvisi anozviziva saka iwo kana kunoda kunoudza akoka itsuri inenge yato second hand information yake iya first hand information anotozviziva because ndiye anogara achitorwa nemweya achibvunzwa achinzi apo wakaita sei apo wakaita sei apo wakaita sei achirohwa neshamu dzake nevedu vemdc aka haya vemdc hadzisatanzwa vachitaurwa nezvavo vemdc vakangotaurwa kunzi chete vangangozopedzera vaita umbavha hwakafana nehwo hwaitwa nafaro saka toda kutokasira tatozviganhura and havachatopindi pautongi hwacho bhozi vakapinda pautongi hwachoka vachatozongoitawo safaro saka nyika ino izoramba ichikochema futi saka mdc haitongi haikuna zvayakatoita ipo paipai vakabatana zvakatoitika zvikatopera ipopai saka wakazvinzwa kupi izvozvo nemweya isodzwa zvinhu zvedu zvese nemweya hatikuvereke newspaper hatinge newspaper zvinhu zvekuti tinotsvaga kana kubvunza mutv kana kutarisa paintaneti kana paintaneti yedu mweya mutsvene unotaura zvese ende zvaunotaura zvinotoitika dege pane dege yakambotaurwa nzi ichadonha takazozoti kune dege yakadonha mine sango namibhera minoti yange iri kumozambique here zvizhinji zvinoitika totoudzwa 3 months before utozoona zvakuitika watozviziva saka mdc hakusisina hakuna kwasara zanu ndake pamberi pajoshua kuti varume hati munoona uyu murume uyu unoti amen unzi iye ndiwo nda kutosira nyika imi mandizive kuti pamasutu amaipfeka motombokumura bhosi uyu hadi masutu joshua hadi masutu hadi ada gamings kana atoti pfeka sutu anenge kuti pfeka sutu zvichienderana nepawakamira pawagadzika kuti ushandire ndopaunogona kunzi pfeka sutu yemhando yerudzi rwakati kwete kuti sutu yeblack haisida kuonekwa sutu yeblack haisida kuonekwa undiyo masutu rutema haisida kuonekwa bozi hanzi ndo ine tsvina dzese chinhu cheblack hachipfekwi chinhu cheblack hachipfekwi hachisudiwa kweyeblue inopfekwa navy blue haisudiwa bozi vanhu vanoshandisa mishonga vemashavi vaishandisa machira eblue vanoshandisa mishonga vachiita zvemashavi vanoshandisa machira eblue neblack saka blue neblack haisudiwa kowhite white yakanaka kored red haidiwe pachichi red haitodiwi right tombomirira ipapo zvikuda unoburitsa paintaneti asi kuti mutoora dzenyu shamwari dzenyu kana kuti hama dzenyu ndidzo shamwari dzedu nehama dzedu vanodzidzawo kwamuri but maji kuna magaya magaya akabatwa uchicha haana chinhu ari pawaterfalls kapo haiwa totovaziva vese musatitaure zvikuru ava vakatopusa vakadhakwa ndo vari kunyepera kuti vakatumwa asi chechi kwedu vanotaura vachinzi vakatumidzirwa
kunonzi kutumidzirwa nekutumwa Saka zvakasiyana. magaya ndiprofeti ndipasta chii N'anga n'anga anoita nezvei mishonga asi anobva anyepa kuti ndiprofita. chechi yake inonzi Chisita chacho chinogona zvimastika zvacho ndatukangana zvangu chisita chacho asi iri pawaterfalls pakadzika chitenda. Hapana zviripo. but anozviti anorapa ka Hapana itsotsi satanist ari muklasi yemasatanist iuyo. saka iwo ndakaratidza magaya vhidhiyo iyi iwo chiri kuti musatanist anokuroya unoziva Asi kakundurira kwacho majinguro wakahubate pandiri woti isusu tiri vana vembeu yaJoshua manje tine moto watinawo futi pano kana tichifamba moto iwo unogona kubata mishonga yake yaanenge atumira kwandiri yobva yaenda kuna Joshua uko yaenda kuna Joshua iye apinda pasupu bva apinda pasupu hazvinetsi hazvavanhu vakaita seiwa vanozvita vari mapowers iwawoka mukatombovaudza kuti kuna Joshua ari pazuru apa unomuona sei mungomubvunza kuti kuna Joshua ari paruwa apa unomuonawo sei. but uyu magaya atonetsa mai manje kupfuura ningiri Achadonha pasi paimanje achadonha sani naJoshua anondozoona Joshua chiita hakuna mumwe munhu anodonhedza kuna Joshua 1 ari kugemura vese vane nharo. saka mai manje haana magaya tina ebedangel tina makandewo makandewo navibhitangel vari kumbomba mai manje inganovamusona kuti vanyarara kubvira pakafa kamwana kemiracle kaika pane kamwana kakazvara 3 days kaya kainzi kamiracle baby ke3 kakafa iko kaya kubvira pakakafa makandewo atanga kudzikira zvinhu zvake sisa kutanga kudzikira. apa wantaura silengana apedzisa kunzwa kudhara kumbumba kunonzi kumbumba kupera ndokunonzi kupera kuita fade away. asi vachiriko vachiri kutora kamari mutaundi asi mari yakutora haamire vachazorora zvo saka tati 2014 chimbotarisai muone zvachaita 2014 hakune zvisvinu hakuna zvisvino kune zvisvinu zviri kuuya pamberi pemeso edu vana veZimbabwe. kukwenya anosurvivha sei pasta wenyu kana asikatore mari anowana iye kuti anogona kutaurawo kuti certain amount akataura kuti munhu anouya panapa akwanisa kunipa $20 kana asina $20 pa$20 anokwanisa kupota achibhadhara $5 kusvikira yakwana $20 mari yake kunamata musango pasowe pachena pasina kana building paground chaipo paleveled ground ndopatinonamatira tiri musango mvura ikauya inongoti naya tiripo zuva rikapisa rinongotipisa tiripo tichinamata mwari wedu achingotinzwa mwari wedu achingotikoborera mwari wedu achingotiropafadza vaya vari kunamata vari mudhuri zvotishamisa ndezvekuti izvo vanonamata vaine nyoka vane mazizi zvidhoma zvikwambu saka zvobatsirani zvokomboreraniambozviona here ukakawanda uku kweduko kuna pasta kuchechi kwedu kambuzimoko inonzi chikwe AFM je mwainamata akaisa nyoka muchuno saka isusu tine munamata yatinopiwa yejecha yakaita seiri topiwa munamato tinongosvika padzvimbo yatongofungira kuti apa pakangofita kuti vanhu vemishonga tongomwa jecha so jecha iroro rosara richifumura zviri ipapo. saka pasta wekambuzuma anonzani AFM ikambuzumani section 4 AFM kumachechi kune machechi akawanda ikoko AFM iyoye ane mishonga yake anoshandisa nyoka zvinhu zviri mukati mume nyoka dzenguva inenge iri muwest chaipo vanhu vachiiona haioneki nemaziso evanhu vasina mweya inotooneka nevanhu vanenge vatoratidzwa nemaziso emweya chaiyo mutsvene unotoona something kuti munhu ane chakati onyarara zvako saka iwo wakaiona ndakaiona ndikatonotira uchechi kuti chi ndaona nyoka pasta ane nyoka saka ione mweya manje aiwa taura kuti moto watinoisirwa uyoyo handiti minamata yatopiwa inoita kuti tione zvimwe zvisingaonekwe nevamwe vanhu handiti tine pamwe patinombooneswawo zvimwe hatizooneswi zvese pamwe pacho tinotombooneswawo zvimwe zvotototi zvivanhu ndozvino vanhu saka nezvimwe zvinhu zvaunotaura hutyiwo here muupenyu wako handitaure pese pese taura navo nekuchechi kwedu kana kuti newe zvaungawa newe chete ko vanhu vachazviona avo vatyi ini ndienda kutongoti mwari ndianoziva ndozvisira mumaoko mamwe ndozvisira muna mwari saka mwari wako ndemuombe ndiye muombe
Because mwana akasika ini ndiakasika iwewe ndiakasika zvese pasi rese nenyika ndiakasika murungu ndiakasika muindia ndiakasika muchinese saka mwana akangosika maresis hope asi akati fambai mese musaiti zvesemana semana but imi munoshora ana makandiwana namagayana because vari kubata zvakashata vobata urombwe vangada kunamata vachitora ropa revanhu votora kana simba revamwe vanhu vachishandisa mapowers evanhu kutora ropa kuti vaite mari ivo manje but kuita mari pane chakaipera kuti munhu aite mari yake uchitora ropa remunhu wamwa ropa remumwe munhu handiti makazviona kupi izvo vanomwa ropa revanhu vanomwa wakazviona kupi une proof here kamwana ke3 pasi rese panapa since tichizvarwa pakambozvarwa mwana we3 days unongoziva mwana we3 days chete kozvini ndo panotangira example yokuti wapanaka manyanya kuroya because 3 days mwana azvarwa kuvese vaipomoni konzi kwakati kwadonha muroya ari musero vakambosungwa kuenda kujeri vava kwava vaifeka kangari kwete vekubudirira ava pane vakadonha vakawanda vamwe vamwe vachienda vega kunotaura kwamambo kumaruzevha kuna goko vachitaura kuti ini ndinodya nyama yevanhu ndinobhuruka musero tine timu yedu tiri vangani takadai vachienda kwamambo chakuonotaura nditi mambo obva tiende kumapurisa vaenda kumapurisa vanotaura kwamambo obva vanzi chiendai kumba vakavadi kuiswa ujeri vanhu ivo saka unofunga kuti kune munhu anobhuruka murusereri mishonga uchizvibvuma pane mishonga bozi tinoona kuchechi kwedu ko kuna vamwe vanenge vachiti vaona kuti vabatwa najoshua vachiroyaka anenge akunzigwa yani zvinhu zvako zvauchishandisa nditi uritoona cheni tumaruseri tutete mwana anenge ndiroke muti mwaneni zvimwe zvinhu zvisinganzwise bakatwa ndire muti mishonga inenge yakaiswa mujira reretso karusero kakatoya kakawanda munhu ane karusero kake taura kuti ndomanda ndichigara ndichienda ndichifamba nekarusero kangu kakachena kuti mpuu katoka kanozorwa cobra kakachipenya karusero wakambozviona ivo ausatika saka uchizvirambaramba handibhilive nezvemishonga auzvibhilivha nditi zviriko handiti handitomboda kuzvinzwa handiti but kana usikada kuzvinzwa ka munhu akataura nezveuroyi ka neni hatiwirirani akataura kuti kune muroyi hauwirirani naye kana akataura kuti akuroyiwa anogona ndogona kumusiya achitaura ndopaanogumira ndopaanoperera asi iwo dai kuri kutika wakamboenda handiti kuna joshua kamwe chete kuti ungonoona zvinenge zvichiitika woiko ndinoenda nokuramba kwako kwaunoita kuti hakuna varoika umboona kuti saka chiri kuitwa pachiichi uda kuti ndinotsvage chikwa kuna joshua umboona kuti kuna varoika aiwa iwanda kutaura zvevaroya handomboda kana kumbozvinzwa kana kuzviona okay because handizvibhilive saka chero ukazonzwa kuti apo pane zinyoka rawanikwa rari ranhinga hutodi kana uroona ndorionerei ora kana wakadaro zvezvi ndo zvaunodawo asi chiripo ndechekuti vatoriko because pane vamwe vari kurwara neaids dzavo nehiv votanga kutaura kuti akaroyiwa nanhingi naamai vake nachichi iyo uchinyatsoziva kuti kurwara thats why ndiri kutaura izvozvo before that ka mumwe munhu wandakamboona akada wandakamboda kunzwa achichema bambo chema last time na 2011 pandakambouya zvo achiti chema zvokutaura chiti mhomes achikuti mhomes but mayazi german achiti chitaura aingoti inini kuchechi kwandiona matawo tinongodzoti kurwara kwako pamai vako vanotamba nevamwe vanhu vanoroya muraini menyu imomo chichi saka ina hachatrust mhomes chichi ndikati haiwochi iwe ingonamata bambo zvimwe zvinhu zvinogona kuitika zvandokuudza muupenyu ndezvekuti vamwe vanhu vanogona kunga vachiroya zveshuwa asi vanogona kutoda kutotakana kutotora kana samhomes wako futi voda kutoshandisa mai yako vasingazviziva mai yako voda kumuka nawo saiwo unozouya uchechi kwako anogona kutadza kuona mani ubva ona kunga mai vako ivo vasirivo vari vamwe vanhu vachitoda kutoshandisa mai vako kuti vapinde muchikwata ichocho ndozvandakamudzidzisa saka iwo unofunga kuti handidi wati amai vake amai vake ndiamai vanhu vako vangofutika handiti saka kana vaida umuroya vakatadza umuroya sei ari mwana mudiki zvinoitika manje ndezvekuti mwana amai zvavanoita kana vachiroya so vanogona kuti mwana wake anenge achimuroya achimisa zvinhu panyama achimisa zvinhu muviri
zvinokura naye zvichikura ainazvo. Saka paanenge akukura paipa akukura manje vanenge vakuchipota vachiti mishonga vaiisa pamwana vachiita kuti ishande zvavanoda manje. Kana vachida kuti mwana wavo asaite mukadzi vanoita kuti asaite mukadzi. Kana vachida kuti aite mukadzi varova neimba imomo vachitukana vachirambana vanongozviita. Kana vachida kuti agare nemukadzi zvimwe zvekuti vagare nemukadzi vasaite mwana vanongozviita. Vanongozviita sekuti mishonga yavo mhiko dzavo dzavanenge vakaita pakuroya kwavo. Vamwe vanoroya mwana achifamba asingafi achirarama for 30-40 years. Bosi kuchechi kwedu nogona kungonzwa umwe munhu achitaura kuti mwana uyu ndakamuroya for 40 years but nhasi akuya panapa vakutaura kuti ndibvise mishonga yandakaisa inini asi 40 years dzese apa ndingani tinaye ichishanda pazvo zvandoda paari. Saka unozvibhilivha kuti akaroyiwa ani mukomana wataura iko zvikurewa zvinogona kuwanika zvishaike but kwete kuti azoti naningi zvezvakuda aine proof yezvinhu zvacho zvezvakunyatsoda aine proof. Bosi kungotaura kuti ndakaroyiwa naningi wangunyeperwa kuchechi kwako pane chechi kupi amene aiti ndonamata parufaro apa pamapostori parufaro indikatomuta but mapostori parufaro penyapa anenge singanyatsoita chechi wambuka uchinyatsoda parufaro stadium ndikati kana uchinyatsoda zvemapostori dawambuya kwangu ndogara chitomuti haudi kuenda kuneneri kwangu nhasi chikuti mazuva ano ndakazorora ndisikuda handozotanga kunamata muna machi ndozotanga enda kuchechi muna machi. Saka munhu anonamata anomira kunamata hazviiti ipapo zvatondishamisawo uye apa ndamubvunza nhasi ndichimuti ko handi chimbosiya pako apa timboenda kwangu unonamanamatira tinoita kwedu sandobati ndakambomira saka wamira ukufungei hati pane zvimwe zvandimbogaya ati saka kuti ndichizodhiga zvaari kufunga ndinoti ingatoita problem ndingazoita zvandakuda ngati alright kana wakuzoda timboenda newe kwangu umboona difference yekunamata kwenyu nekwedu. That's why ndisikaende kuchechi because vanhu munonyeberwa kuchechi iwo ukauda kunamata zvinamatiri ungasongopfuga mako uchinamata mwari kana uchinyatsobhilivha kuti mwari ariko asi kana usikabhilivhe manje inenge ritori dambudziko futi. Kubhilivha kuti mwari ariko hakusiri kuenda kuchechi ukabhilivha kuti mwari arikoka ukabhilivha kuti mwari arikoka pane pamwe paunenge watotendwa naiye wacho mwari andingatokutenda pamwe pano kuti mwana agutsikana kuti ndiriko because iya pamwe azvitaridza kumira kwake kuti haangangovepo panyika ega. Iwe anenge atokutenda ipapo ukatobhilivha kuti ariko usina kutoenda kuchechi kwacho. Unozati kunamata kusi kutsinzinya kana kusachengeta chinhu chakaipa mumwoyo kana kusachengeta zvinhu zvakaipa mumba mako kana kusave negrudge nemumwe munhu pamwoyo pako apa ndokunonzi kunamata. Kana kuti munhu akatadzirana newe nhasi iwe usazvichengete kusvikira kana 2 days kana 1 day chairo kana 3 hours 3 hours chete bosi mwari anoti isu chidzidziswa tonzi ukagumbukidzana nemunhu usachengete chigumbu for 3 hours bosi ukachichengeta for 3 hours mwari akutoti kana wanga uchinamata akutodzima chinamato chako. Kana kuti minamato yangu uchinamata yega akutoita yasviba bosi wachengeta chigumbu for 3 hours mwari anoti gumbuka uchidzima chigumbu mumwoyo mako zvobva zvatopera. Ko vai vanotadza vachiziva kuti ari kutadza obva vanokumbira regero kuna mwari ndo vanorambwa mwari bosi iwe unatsotadza uchiziva kuti uri kutadza obva uzonokumbira regerero. Ema muchimbonyasoziva chakaita kuti uyo anonzi Pope Benedict aresign kunonzi kuVatican City pane akaresigna last year anonzi Pope Benedict so akati kana makuappointa the next musandidedze henyu kumafunctions acho ainini ndatongosiyana nazvo. Iyewe ndiye anoziva shamu yaJoshua iyewe arohana iye uya ndiye ari kunyatsoiziva iyewe haasida kutaura chokwadi kuti ndakarwana ningi asi akangodzi iwe ndozvaunoita here iwe kana uchinamata ndozvaunoita zvisi chi anditi abva atakakurohwa abva ati ndichadi izvi ndakangosikawo zviripo vakasiya vakanga vachizvita vakazvita ndo vakazvita ini ndakangosvikawo zviripo saka inini ndageza makuru haiti ndatadza mwari ndiregerere ndakubuda mazviri abva asiya. haibo uyauya ndiakaziva shamu yaJoshua chaichai manje iye uya kana muchida kunyatsobvunzurudza deeply iye uya ndiakarohwa manje hamaita borasta combination yemasatanist nevaroyi
vakasumudza mhepo yakaipa sande iyoyi 19 January mota yajoshua yakapakwa sezvizvizvi sei yakapakwa sejagwa yedu yakatanga kungobvira moto yajoshua kubvira yese kubvira kuta kuti tibva tazonozudzwa musi Tuesday patikaenda kuchechi. saka iye joshua kana ane masimba semotikari yake yakabviswa simba rainaro akatumwa simba rekununura vana vari kuchema handiti 1 uchiri kuchemere kwanditi takabirwa dzimba dzedu nembavha dzedu dzaikonzeswa nafaro iye achikusiya iwo ukati ndakaenda kunhingi kwake kaini kuofisi yake yaanoshandira iri panonzi pamunhu mutapa beauty ichida kunondichiisa chichemo changu muna 2010 ndikati ndakatorwa imba yebabangu nembavha mbavha iyi ndikuzama kuenda kumakoti kuti ari kungotenga vanhu kuti makoti vachivharavhara nyaya yangu saka ndachikumbirawo purezidendi kuti vainterfere panyaya yemba yebaba vangu kuti pamwe ndingabatsirwe imba yangu ndikakasira kuidzora president meaning president wemunyika munomu kuti vainterfere nyaya yako iwewe bozvina ndatenderera zvichiramba kwese handiti iwawo semupresident ivawo wanga uchimbotaura kuti vazorora ini ndandisanda kuinamata uku but 2010 saka kana wanga wasikabhilivhe muna president waibhilivha muna president muna 2010 eka ndichiti ndiye mukuru wenyika ndatraya kufamba meso mapurisa makoti kuvharwa nyaya yangu nga ndichimbonyora chichemo changu kupresident office chichemo kuti ini ndine nyaya yangu yakadai mapurisa ndikutraya kuti vandibatsire vari kupedzera vapuwa mari kuti vade kundivharira inini wacho ndoenda kukoti ndotraya kuti koti ndibatsire koti chine kutaura kuti dismissed application saka ndochabatsirwa nani ndakuenda kuna president saka wakatonyora tsamba yakatonyora tsamba inini 2010 ndasvika pamunhu mutapa vakati chichemo chako ndechei ndikataura zvikanzi chinyora tsamba uisapo pandanyora patsamba ndaisapo zvikanzi ndichakudaidza pandaenda hausati wadaidza handakada mbodaidzwa because haubhilivhe handibhilivhe ini 2010 ndatori munhu aitoita zvoun'anga ndichiita zvichirepa ndichirapa wairoya ndabva ndasiya handiti waditi zvoun'anga zvine uroyi mukati zvinoita uroyi kana ukaramba uchienda nazvo bozi zvinobvira zvine malevels zvine mastages rinotanga stage uchidzidziswa mushonga yemudumbu obva stage yemushonga wemudumbu onzi mushonga wemusana obva mushonga wemusana obva onzi mushonga wekugeza mamhepo obva mushonga wekugeza mamhepo uchienda mune muchikwira unozosvika level yekuti unovari kuti ndoda kuti undonorora musango usina kupfeka but iwewe handiti utaura zvese izvi zvokuti wakaaplya chiiti kuti uwane 2010 ibatsirwe imba yenyu yakatorwa nani mbavha iyipi imbavha ndakasiri roja renyu remunhu akatori mbavha but angasiri roja munhu akatsvagwa nevanhu vemuraini vakange vaine ruchiva nepambapeda vachiona kuti pambapeda apa pasara vana vechidiki asi vanava vasingwa zvinhu zvavo nehama dzavo dzakafa saka zvavasingwa zvinhu zvavo rarangogoro nejena ziri kuti vana vakadai saka vakutanga kufuridzira mhepo vapedza izvozvo vakundifuremera mhosva mhosva yerepo kunzi wakarepani mwana wasisi wangu chavakatanga vaita vakatanga vanyora tsamba musuggestion box vakatanzi vari kubata mwana wasisi wavo rhafu zvisiri sisi wako wanga vari mupenyu kana kuti vanga vafa vari kuabhisa saka waenzanizvo sibongile ndiaenda kujobs aiwa aenda kujobs ndilashi lashi akafa futi okay ane vana relashi angasi sibongile ndeupi ndomziya ndiye auya umazoziya bese akafa 93 akwakudhara afa 93 saka ndiye anga ari mukuru kwandiri ndiwo 69 ndiwo 70 ndianoteerwa besho saka mwana wacho iye akazoya achisarendwa nababa munini vacho vati handichakwanisi kuchengeta mwana saka mwana ndati ndisarendwa sezvo mukoma wangu ine anga asina kuroora chisisi venyu ndambotirai kuchengeta mwana ndatadza mwana uyu vatatora mwana uyu kuma 1999 2000 ndo pandabva ndafuremerwa musha mwana anga ane makore mangani waifemerwa musha anga ine 10 years saka hapana akamborepa mwana 10 years hapana
hapana wakaenda kujeri ndakanogara kurimandi nyaya yacho ichitadza kutongeka wakanogara kurimanda how many months 22 months ndikazoburitswa nehigh court najustice hungwe muna 2002 11 January ichiburitswa najustice ndapinda muna 2004 April but apa komunin'ina wako anonzani Caleb achiriko ariko asiri aenzi akatengesa imba ndiega ane masignature ese nemapepa asi zvakarambwa nekoti zvakanzi munhu anopenga nepfungwa haapinda agreement yekutengeserana chinhu nemunhu plus imba yapapa vangu yanga isina kubviswa zita ravo yanga ichiri muzita ravo saka apa pakaitwa dhiri rekuchinja zita rababa richiiswa zita raCaleb nani nembavha iyo apa wanga vari kuremanda zvakaitwa zvose ndisipo ini ndichizobuda masertificates aindakazoaziva nezvavo 2011 apa Caleb anovhurika kuvhurika kupenga kurasika pfungwa tsamba yake iripo iko psychiatrist ari kupiso Caleb ari kukapuzuma anorara pamusika pepa panorara ndio last born pamene ayo last born ndiyo yakashayika akafa blessing akafa 2005 anga kugara nemurungu wekwafu kugara nemurungu wekwafu ndiyo chimbosiya ipapo murungu yakatobvisa pfuma akatorora bandiri akazorora sisongo afa blessing ngosikana ndo anga rigutwe Caleb anga ri second from last born okay saka Caleb pavhaipa yakaita zhetire certificate ika yakaita inonzi certificate of hair manje yakazi Caleb akaitwa air 1990 vaisa chidhindo chekumashure apa 1990 wacho kumba kwedu hatinombofambira kuita izvozvo amai anga vari vapenyu Albert anga kwekwe baba ndo anga wafa chete Caleb anga ine 15 years apa hatinombofamba kunochinja estate yababa kuisa zita raCaleb saka ndo pakapusa mbavhai yakaita certificate iri muna 2005 asi bvaisa chidhindo che1990 kuti Caleb akaitwa air 1990 ndo zvakamubatisa plus chidhindo chachifake stamp asi certificate of hair original ine logo yeHigh Court of Zimbabwe logo yacho iri pamusoro ndeye High Court of Zimbabwe but ranga rakabiwa riri blank uzisa zvafanira kuba blank birth certificate ndotanga unofila ndigama yangu ndozvavanga vakaita ipapo asi imba yakatorwa aiko yadzodzoka mandiri kacourt order ndoyanda mirira chete iri kuti kubuda mamhanji kwaikoti court order inonzi High Court order inoreva kuti look apuwa imba yake back from the thug yanga yakatora imba saka court order what's the name of the thug what's his name admire Patsikadova anobva kuurungwe bavha yanetsa iyo yaindishandisira mishonga zisingaiti saka ari tokugara mumba mababa izvo zvaachagari makutiza nda akatora hembe dzake dzese maimo mhanzi makutyisa kugara mukadzi wacho aitoudza mapurisa patikamboenda kunoredha third week yaDecember achiudza mapurisa tichiredha murume wacho achidiwa neHigh Court mapurisa atumwa nzeni amubata munhu akati kumuda kuno kuna jaji saka tasvika pamba pacho usiku tichiredha mukadzi wacho akati vhurai muhodhobhu mutarise mapurisa bva vhura zvikanzi tase hembe une hembe dzemurume iri zvikanzi hamuna vatapfurimo tikati hamuna zvikanzi kana musina pamwe anenge achingouya kachingochinja achiuya nadzo achifamba nadzo zvikanzi aiwa akatotora hembe dzake akanditiza panapa ini handisi kutoziva kuti akaenda kupi bhozi musi akatora hembe dzake handinozvinotisa kuti akatora hembe ini akatozozvinotisa kuti atora hembe dzake atoenda anonzani zviya admire Patsikadova mukadzi wake anonzi Fortunate Patsikadova mbavha the mbavha futi mukadzi wembavha naiye futi mbavha bhozi aitishandisira mishonga uchindisira kugedhi but izvezvo apera kuonda nemishonga akutotanga da kutopenga bhozi akandiona anotanga kukanda maoko mudenga mukadzi wacho murume wacho ari kutiza ari parani kwewo unokwanisa kusvika pamba penyu ndosvika kana chida kusvika angutema mango iri kuti muuye rimwe day motaura tiri kumboya mwadoro takagara pafront yard penyu patara pepa ndoti uyai togara pafront pane vanhu nemishonga handidi manje aiwa mishonga yavo hayoafekte iwewe unzwisa ikuafektani inoda kunanga inini because ndini muridzi wechii handitika imesa hamuna kana basa nayo haina kana basa nemi chero akaifuridza itombonangi kuuya kwamuri anonanga zita rangu bozi hazive mese kai vanenge uchikuti vanhu vese avauya naluku panapa luku ye saka anenge achifuridzira inini chaivo aina handisida kuzosvika zvokuti toita kana zvichitagika padhembe aiwa tei takatogara hapaitwe noizi hapaitwe chii
tokunongogara pabridge sezvo munoita makagara muraini menyu takagara zviri pabridge tichitaura nyaya tichimwa doro renyu vapedza tosunga hande boys hande kotoilet toshandisira uko mupinda kaipa kana musingada kupinda ipapo ndokupai pamwe pekupinda hopo zvimboziva muraini mangu imomo pane pamba pandiropinda pandirogara ndiri pamba ipapo everyday pa1721 ndopamukwanisa kuti kana musina kusununga kupinda pangu moenda zvonyushandisa toilet chipa kuti taurira kuti imba yenyu istand nambani 1709 section 5 Kambuzuma Pawandiwa Avenue dzokerera futi 1709 Kambuzuma section 5 Pawandiwa Avenue yakabiwa netagi inonzeni admire Patsikadova nemukadzi wake anonzani Fortunate Patsikadova vari kubviswa nehigh court bosi court order yangu ndaendamira iri kutaipwa kuhigh court izvezvi iri kutaipwa ikangopedza kutaipwa ndinongofonerwa ndodedzwa nzi yotore court order yako yaita ndakutotora court order ndandaendesa paremembrance apa pahead office apa ndapedza imwe yacho ndoendesa parowan martin town imwe yacho ndofotokopa ndoendesa kukambuzuma superintendent office ndobva ndazotora messenger of court uko kuanzi kutora deputy sheriff pahigh court nemotikari yake high court yemtown ndotora deputy sheriff ndobhadhara $400 yangu nehigh court order yangu iyaiya ndo ndanoburitsa munhu ari panze ari pamba zvinhu zvake panze zvotorwa zvimwe property yake yotorwa nadeputy sheriff yonotengeswa uko yatengeswa deputy sheriff otora macost ake ava vonzi chirova ipasi makadaro saka zvingaitike gore rino 2040 zvitoitika manje january uri kana february papa kuta kutanga kwefebruary manje hazvitore nguva saka ine ndichiripo ka saka ndoda kutoti undiitire zipati ndakatoudza kamwana kari kukwekwe uku kuti iwewe ka usaite dzungu zvako zvakutoenda kucanada baba vako shamwari yavo izvezvi itoriko kumbare unogara kucanada ikoko since 1990 tia unofanira kuzobvunza iye achikuradzei kuti canada pakanaka nepapo apa pakashata indeiso ora ichimbomira ipapo saka mwana wokwekwe ndiani Vanessa Mhlanga anogara Bizo 19 Bizo 19 mwana wani Albert ana makore mangani 21 akatotumira message iri mufoni musi wesanda achiti baba ndatenda 21 years mwari ari kutikomborera ndikati ndopa ndakazomufonera ndikati mwari ari kukukomborera kukuchengeta ka kuti ugoziya hama dzako asi ukaramba uziya hama dzako ka unofira musango imomo semafira akaita kacheche kako ane kamwana kacheche kaka kakafira December nekuti akarodzwa nevanhu vasirivo asi mukaradhi aiyo ko mukaradhi ambodana nawo mukaradhi ndicheriti yakazvara wakaita mwana naye 1 cheriti futi akarodza mwana futi asida kutaura chokwadi kuti akarodza kupi cheriti zvaitika kupi zvese kukweko kuredcliffe uyu albert aisenza uzisco albert andaisenza uzisco Vanessa manje ndiana amai vanga kange vakarorwa chaizvo naAlbert handiti Charity ndiwe wakangoitisa mwana akaramba kumurora saka mwana wayo akazenga anyoreswa pa maintenance achipuwanawo mari yababa vacho chero pakafa baba vacho anga aiwanawo futi mabenefits aise pakafa Albert aiwana mabenefits ekuziswa aimawana saka pakazokura mwana wayo manje Charity akati hama dzako hakuna abva amurodza ari yega ikoko ati hama dzako dzakafa same na Vanessa akanyeperwa futi natezvara akati hama dzako dzakafa kuharara kusina hama dzako ndindakakuchengeta ndindoita zvese ndinda baba wako ndindoita zvese abva vamurodza kudaroka vakabva vapfukirwa naAlbert vaona kuti vakuda kufa bva vati kuna Vanessa ndakukusira wiro yemba yese imba ndakupa yako bva vamunyoresa pawiro Vanessa abva andifonera akati ndapuwa imba ndikutochinja nditogadzisa matitle deeds ese zita rangu ngati wapedza ndizvikanzi ndapedza ngati asika make sure usati waigara imba iyoyo tanga wandiona ndikudze zvinhu zvinodiwa bozi ukagara imba iyoyo baba wako achakudzipa rumba imomo bozi vari kugumbukira sekuru wako kuti mukarodze mwana wangu hama yangu iripo munin'ina wangu aripo murodza mwana wangu imimi saka vakafa vachiziva mhosva yavo atakavarasha vafa vachiziva mhosva yavo vabva vati vakuita kunge vakudzora mari yeye vachipa iri imba mwana wemajika kwake kusaziva abva atora imba handiti abva atambira achifara abva asununguka kamwana kake kacheche kakomana abva atorana nemurume December abva aenda kuhoride kumusha kwemurume December paChristmas ipapa kamwana kake kacheche Christmas 2013 vachisvika paChristmas kumusha kwemurume kabva kafa kacheche vakanofa kafa kudaro murume abva afamba nehama dzake kumusha ikoko zvikanzi muchatozvara mwana achifa potse muri 2 mucharambana because makaroora kusiriko makabhadhara mari vanhu vasirivo
kotoita sei zvikadzi tsvake hama dzecho hadzizikanwe kazi uyo anotaura kuti babangu ari kuharare kazi atovaziva kazi enda ikoko ndokune hondo dzese saka abva anofonera sunday last week muswaniko 12 akati hanzi 12 January 2014 akandifonera sunday kuseni chinene kazi baba tinoda kutaura first time asati ambotaura neni murume wacho kazi baba toda kuuya kuharare munogara kupi ndikati kukambuzuma kazi toda kuyeko kuti yatsoonana ndikati makamboita sei mimi muri vanhu rudzi makabvira rini chikudeidzai kuti uyai kuno muchiramba kazi baba iri rwendo runoti totiuya chiti nekuti aona kake kafa kamwana ndanada kuenda kucanada murume wacho vese naiye Vanessa wacho asi watone mavhisa kudara hanzi toda kuzogadzisa mapepa kuharare kunogadziswa mapepa kwacho ndikati eye zvikanzi saka takuya kuharare koko tohatataka tasvika kwamuri tokuonai ndopandakamudza ndichiti kana murume wako uchidenda kucanada patori nemunhu anogara kucanada ari kuno tokubatsirai shamwari yababa wako futi ndikati shamwari yababa wako chaichaiwewo iwe ndiri shamwari yako ke baba vaVanessa ishamwari yemkomongo indiri shamwari yako kasi still ini ndakangomuudza ndichidaro mukoma wako Albert akasenza nani ndagadza anga achitamba nagadza gadza chii changu mukoma wako isusu taingosanganawo kweko natrifini ka saka ndopakataungawo french handiwamusa trifini chimomumhoresa ari kupi ari kusouth africa handi takauya chikutsvaga kaushaya saka pa abva adzokera akadzokera ari kusouth uri pafoni nhemba dzake ndokupa chimumhoresa ka papi nomhoresa papi ipapapa moro trifini uripo here ndiri luku kamufana waalbert ka ndiri kuno kuzimbabwe shama paukauya pa pakangoita mumwe anongoti gadza chai ndiani foni nhamba dzangu dzeeconit makangobvudza gadza chete kuti hauna pakangotaurika zita rangu aripo gadza anga aripo pakataura ese machidai akatarisa mufoni make ndomune nhamba dzangu dzeeconit idzodzo dzamakatadza kuona idze telesero dzakablokwa kutelesero boza ndichadzishandisi ndakushandisa bad ushandisa bad ndo dzakablokwa idzi bo ndichatonovhurisa pamwe ndikaona time chimoresa ka zvine power trifini mwawangu mhoro wena bhebhi reshamwari yangu but apa paukauya ndakatadza kuona wena ndakarwadziwa ndikurwadziwa bcause ndagara chikutaura ndiri kukamusima trifini mine kusachafona rini trifini wachanouya rini ndinoda doro rangu randakapromiswa saka lichandipa rini doro racho iroro doro rako anondipira rini papi rini takadana nagore ripi natrifini kuma 90 ma-80s kuma late 80s handiti 88 late 80s 87 88 nekuma 90s awo ma-90s akuna pana 1990 mama sirimesi ndakaenda kucanada 99 kuma 88 zvizozo pauve nemadiski maspeed 45 chinoridza painzi pachiko pasi painzi pamaverick court nepapamcourt nepapamcourt nepamwe pacho apa pazisco club saka mupeka nhamba dzako nhamba dzangu dzefoni dzinoti slow ka okay nhamba dzangu dzefoni dzinoti econet 0776 374 579 ndiwani manje luke mhlanga mfana waAlbert shamwari yagodi luke akasenza nani mkoma wangu Albert aisenza nagadza nanzvadzi yake James hanzvadzi yajames trifini hanzvadzi yake James akasenzana nagadza saka isi taingonoenda tiri vana vadiki isu taingoenda chinoona nablas vedu ndopatakazosvika kuzoonana naye nekuonana newo daiso zoziyana kuti umwe ndewekuhararewo anogara kumbare ndogara kukambuzumba vataka kufambirana zoziyana papamukoti kuredcliff papamukoti pa803 mudenga umu gadza kana 806 saka trifine akatatodzoka rini ameno ndichakupa nhamba dzako nomufonera chakadhora wacha ari kuwadzana zviya kumba kwavo kuwadzana kana kubudiriro one of those but ari kusouth africa panapa makati kumbogara naye madhizi akatouya madhizi mangani aiwa angoya zvima hours angoya usingoona vanhu ichiita akapaenda avatadzokere vatadzokerei ari kuita chiko usodiko unomubvunza kaweka okay aitobva kuningi kuchina
anoita kwesuku saka togona kuti tisiwo madhiri emari katika muona ndii akatoenda kudubai kwesuku nati dubai ndokwanga kuda kuendwa nehandre dzengu akazofa gotwo uyo nekamurungu kake pavhu ndiyo handakarwadziwa akamurungu kake kankamumwana kamubritish wena kainzwisisa zviripo kainzi Keith James Redman karipo narasi pavhundiro kakutorendesa flat rako bozirari vabereki vacho bva vafa vakasirwa iko saiko kakurochisa Keith James Redman kariko nombokaona karibva kumusha kwacho kuLiverpool kuengland kaJames Redman kaka ndokakaita zvese kakavika bhule kakaita zvese kakatenga chikwangwari kakanyoresa chokuisa paguva rablessing kaidzadzirisa zvese saka angapinda kadhozvikozotengovengerwa nevanhu unoziva kuti soka family kwedu zvazvingori naniwo pakurarama saka vanhu vaida kuti nyasoti rijusa kuenda pazero chaivo zvekuti furidzira mhepo chaivo kuti tinyasoita marombe kubvira kuna tete vangu vaya vabva vabatana nechimwe chimudhara chemuraini mangu vachiri kwere tete wako vakafa 2004 ndokuda kutora imbani asi kwasara vanje vamwe vari pabhikiti apa ndaivaendesera gurusari 2005 utse ini pandiri kuendesa zvinhu zvese ivo vari bhizi kundiitira zvemushonga ndatozozviziva paimanje apa wakaziva sei najoshua akanditenda kumusha kwenyu ina haana kuda kundiudza manje direct akaona kuti akanditaura angoti ndoda kuti uende kumusha kwenyu kwakasiya machire mudzimu ndikuada kuti tipise anditi saini nebakatwa ndo zvazvasara saka ndikati zvikanzi pawakasiya uri pazi here ndikati zvikanzi iyoka zvinhu izvo usasvika uchizvibvunza asi unongosvika kukanda munamato ichiita wodzoka saini pandakasvika nchitaura naatete manje ndakasvika nchitaura naatete nchivaudza kuti mwana waRobert iyoyo akazorudzwa kana atezvara iye vabva vazorwara vavafa vakumusiyira imba iyi vakudzosa tsvina dzavakatora mari dzedu dzavakadya vakurasirira mwana ndo zvakonzesa kuti kamwana kake kacheche kafe imba yakasirwa iyoyo kabhozi baba vake vakudzoka vobva vanzi haiwe takapa mwana wako imba enda ikoko kune mwana wako unoona ndokuwanopedzera zvinhu zvoko saka mwana wake yabva svika kamwana monyo kafa asi zvokuti vanhu vakafa vanomuka unozvibvuma mheno ndozvida kuitwa namakandiwa ada kudi ada kumutsa vanhu vakafa chirudzi mheno keyo ndokuti nandizvibvume auzvibvume makandiwa akataura unomutsa vanhu vakafa vodii hatsikana vamutsa vada kuti vadii ameno iwo unozvibvume vakafa vanogona kumutswa vachinzigadzirisai mhosva dzenyu dzamakasiya panyika ko munhu iye kana aro ko tongoti mukadzi kana akafirwa nemurume zvetenisi obva arorwa nemumwe murume obva omutsa murume wacho zvinozofamba sei munhu anenge akumutsa murume munhu akafa arorana naye pane mumwe murume munhu iye anenge akurwa hondo imwe inenge kuda kutoti kana kuti uyo arambane nemurume waakugara naye auda kumutsa munhu akafa kuti enda nodisturba imba yemunhu akutanga imba ipatsva saka kwakutoroya kaiwo kuni kwakutoroya kaiwo saka iwo unozvibvuma sekuti munhu anomuka akafa munhu akafa chandoziva mamutsirwo anoitwa ka anomutswa achitonzi anofanira kunge aine zvaakasiya panyika asina kupedzisa kugadzirisa saka anenge akunzi tanga wagadzisa zvawakasiya panyika usina kugadzirisa kana wapedza kugadzisa zvawakasiya izvika uchizobva wafa zvachose hauchamuka futi zvakafanana nekuti munhu akafa achiroya nditi anogona kunge akafa akandiroya inini zvakafa akandiroya inini zvachoka anomutswa achinzi muka ubvise zvawakaisa pana uyu wamubvisa ka haamuke iri nyama ka mweya wake ndio unodzibvisa zvawakaisa pana nhingi abvisa kubvanzi chifa zvachose maya hauchamuke ndo vanhu vaya vanoti vakafa kuna kudenga vaende saka uchizoona pasi pachinzi paonekwa chiboko ari munhu ngari kumuka ndarota nhingi akafa kare kare inyaya yekuti vanhu ivava vakafa vaine zvavaiita saka havaendi mweya wavo hautambirwa kudenga unodzidzokera pasi unogadzisa but iwo unozvibvuma kuti hanzi satani ndiye anotonga nyika aiwa satani hatongi asi satani anofurira satani anongonyengedza chete kuti ita ichi asi haakwanisi kuzokupa simba rekuti ubudirire pazvinhu zvacho zvaari kuchiita dzosaka mukuona mbavha iyi akaita chinhu chidu chayo kumba kweduka nhasi uno ndakukwanisa kuzovhashomora mumbavha wanga akaita hwese wandasina kuona wemacertificates of hair anga akaita ndasingamazive asi akazosvika pakubuda ndamira ndichimira chekukwasimba kuti kwekutamba kwakasimba ndo pakazosvika pakuzoti nyaya yaipisisa ka
aona kuti mapurisa vavabvunza zvikanzi iwe kana wakatenga imba ichericheruka chimboya nemapepa acho cheicho ekutenga kwawakaita imba kana usina mapepa ekutenga imba usina kuya nauka in 2 weeks time buda pamba ipapo saka ndopapa akazoona kuti ndadzikata 2 weeks buda ipapo kana usina kuya nemapepa ndopakazomhaya unotora chicertificate of hair chachakanyorwa kunzi Caleb Mhlanga akasarudzwa kuitwa air wepamba apa 1990 aona ari iye azviita mbavha iyoyo aona saka mapurisa abva andibvunza kuti ko ichi hauchizivi here ndikati handichizivi kumba kweda tinambobvira teta chinhu chakadai kusarudza mufana wangu kuti muita air 1990 Caleb anga ne 15 years kanga rikamufana kadiki saka izoitwa air nani amai vangu havana kumboisa signature yekuti air mufana uyu inini hanomboisa signature yekuti air mufana uyu blaza wangu cheche hanomboisa signature yekuti air mufana akaitwa nani Albert akafa 94 so 6 March okay saka Albert na mumuzi wako ndiye akatanga kufa ndi moms okay moms wakafa 93 8 March Albert akafa 6 March 1994 wakafa zvangotedzana gori ratedzana kuti uya next mufuti saka ava vako mwana wenyu ari kukwekwa achazotionere mumbaruno anotouya ndindotiita kuti auye bo ndida kuti imimi ndauyawo naye kamanje imimi wacho moregedza kuita kutaura kunenge kutaura zvamafanira kuti he luka akazodai aiwa izvozvitoda kuita zvekuvaka musha auya maivhanisa mochitotanga kumupa foundation yeupenyu bhozi haatozivi kuti baba wake guva ravo riri papi haatozivi kuti hama dzake ndiani bhozi aitondibvunza Albert akavika guva renheruzi aitondibvunza saka kana ndatouya naye indida kutoti imimi mochitotaura ini ndakanyarara iye akateerera mapedza kutaura ndochiti wanzwisa zvachitaurwa wanzwisa uye angachikudza ndiye wacho yaitamba nabako vachifamba nemateksi vachi ndiari kugara kucanada kaiye saka murume wako ngatotaura nemunhu kwaada kuenda kwacho ada unoite chii abva ataurira uzvisa anoudzwa pekufambira nepekuenda nezvinzvimbo dzekugara maita bhomisa luku enough respect enough respect ko naichidaka macd musati maenda enyuwa mamwe kana maimborekodha mamwe muchiimbawo kana maitauro andimbe kana mamwe amaiselekta mondipowo ndisara chiridzawo handicharidza macd unotoya neflash munanichi neflash tutumaningi kuti tinopfekerwa topfekerwa satotepa sei unongokanda music but waita bo handisi sharp